Mhuri yeZimbabwe takuvigirai nhau dzinofadza, nhau dzinomboreliva nekuti tinoona kuti vanhu 15 vaya vataita at least 15 vakakolapsirwa negold mine MP wemabvukuta Fara Scott Sapwanya gold mafia yakaexposewa neAlJazeera mugore 2023 kunonzi vamwe vacho vaka recover, vamwe vacho vakawanikwa vari vapenyu. Saka mhuri yeZimbabwe ndokuti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe wolike utina on the bell icon rabochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka mhuri yeZimbabwe muzuva ranezuro takanzwa kuti kune vanhu 9 vakarecoverwa mugold mine iri, and then muzuva ranhasi kune updates yekuti vava 14 vakarecoverwa mugold mine iri. Zvinova zvinotipawo relief, zvinova netauro kuti apo government yakapindira ikatawo zviri nani. Saka mhuri yeZimbabwe ndoona kuti takuvigira tikuupdate pamusoro pevanhu vanga vakakolapsirwa nemine iri, asi tinoona kuti vanhu vanouya vachireplya vachitaura zvakawanda. Saka tinoona kuti pane rimwe bepa nhau pane vakanofambira nyaya, pane mumwe ari kuuya achinyora achiti hanzi realizing the carelessness and negligence at the rich Zanu PF gold mafia Scott Sapwanya, so redoing mine at the Zanu PF government has moved in quickly to recover up their propaganda mouthpiece, ZBC reporting last night. Saka mhuri yeZimbabwe toona kuti zviri kunzi propaganda dzavo dzeZanu PF vakaona kuti aiwa mumwe wedu anozoblackmailiwa, MP wedu wekumabvukuta Fara anozoisiwa bed record. Saka tikasire takanorecover vanhu ava. Ndosamaona government yakaitawo chimbi ndo kwaivawo kufunga kwevauyawo venewspaper iri vachitaura vanofambira nyaya kuti aiwa ndo zvatawana izvi. Saka mhuri yeZimbabwe ndo patinoti chitipai mafungiro enyu nemaonero enyu. Please zapinda mucomment section muchitiudza munoti kudii pamusoro penyaya. Haiwa muchilike musubscribe ndokutina on the bell icon ramochana maupdates anokupai pano paZim News Live.